Nai mariwe titire nyasha tirege rekuparara. Hello guys, Masquera say guys, Masquera say guys, Masquera say. Right. Mwari de atitira nyasha guys, hanzi vana mai uyaiti cheme. Mwari vatitire nyasha, vana baba uyaiti cheme, mwari atitire nyasha, vasikana uyaiti cheme, nyika yese Africa sezvairi, munhu wese uyaiti cheme. Kuna mwari, nezuro. Padiaries, if you still remember guys. Somehow in the afternoon prayers, I was praying, just after prayers, a word came to me, ikati, people must dwell in prayers. Kana maka iwona, nezuro I put a post iripo, ndikati, kwanzi vachateerera, vacharega. I watched the post yakaita just a few reactions. Ndikati mwari vateerera, vasina vana. And I was in my own world, in my own spirit, pachakataura, and the devil will fight. Dwell in prayers. Dwell in mairuru. This is my sister. We are not talking about that. Please, can you please delete your comment? We are here to talk. If you trust in the person, if you trust in a human being, guys, mucharasika, muchagara muchibondera, nekuti muno trust vanhu. Inini, I know who I trust in. I know who I work with. Ndinoziva ndinofamba naye. Ndinoziva ndinotrasta. Ndinoziva ndinochemera nhamo dzangu. Handivhundutswe nemunhu wenyama. Handivhundutswe nezvinhu zvepano pasi. Hativhundutswe nemunhu akamirira kufa akafanana nemi. Ndinotya Mwari ari kumusoro kudenga. Ndiye wandinovhunduka. Mwari ari kumusoro kudenga. Ndiye watinodedza kana zvaoma. Zvekuti nyika inogona kupanduka. Vanhu vanogona kupandukira iwewe. Zvakawanda tiri kumedzwa nenyika guys. We are being consumed by the devil and we don't see that. Tiri kumedzwa na Satani. Tiri kumedzwa. Guys, I'm here to tell you the truth. Kunevari kunamata. Kunevari mumweya. You are going to confirm with me. Kana paine pastors akamira pachokwadi vari mumweya uyai mutaure. What is God saying to you? Can you not see that we are now worshiping cults? We've got cults everywhere. Only the end we don't know what is happening. We are following cults. Ma cults azara pese. Satanism is now all over and we are trikumedzwa. We don't see. Trikumedzwa every second of the day. We don't see. Hatisha trikuona. Takapiwa maziso but we can't see. Tinenzeve hatigoni kunzwa. Tinoda kunzwa zvinhu zvisina nebasa rese. What God is saying to us we don't hear. We don't want to listen to what God is saying to us. We listen kuzvinhu zvisina basa. We are quick to run kuzvinhu zvisina nebasa rese. Pano paunotaurwa iwewe zvinhu zvaMwari, panotaurwa soko raMwari, pane uponeso hwako. Tell me one person anokupa salvation iwewe. Ndiani munhu wenyama ari pano anokupa denga kana gehena iwewe? Asati nambomuona. Ansati nambomuona. Gehena rangu, denga rangu, rine musiki. Therefore, we will all go kuna Mwari. Toti Mwari titireiwo nyasha. Muna matongi, munoza kana paine, the devil has come to destroy, to kill. And he is killing. He is destroying. He is stealing. The devil came to steal. And he is indeed stealing souls. Mwari kubiwa. And we can't see. We don't see. We are busy glorifying the devil. We don't see kuti tirikumedzwa na Satan. We don't see kuti tirikutobirwa joy yedu na Satan. We don't see kuti tirikutobirwa life yedu na Satan. All in the name of entertainment. Kana Mwari vari munhu ari kutaura. Kana vari Mwari vari kutaura, let your will be done. Kuda kwenyu ngakuitwe, kwete kuda kwemunhu. Kuda kwenyu imi Mwari ngakuitwe, kwete kuda kwemunhu. Ndanga ndichitaura nhasi negirls dzangu dzekuWhatsApp group. Ndichiti vasikana munoziva kuti ndambokudza chimwe chinhu vanasana mbokudza izvi, but today I want to talk to you. Muri kumedzwa in the morning. Varipo apa they can confirm. Ndikati guys, do you see, ndodati mumbochibvunza kuti nhasi cheko chaiko, if the world is to end, kana kuti Mwari vakadonha nhasi vakanzi vauya apa, do you believe God is there? Vakati yes. Ndikati vakanzi vauya nhasi iwewo unonga wakamira kupi? Where are you? Where are you? Where are you following? Follow a kupi. What are you feeding your ears? What are you feeding your mind? You are what you feed your mind. Show me the company you keep and I'll tell you who you are. Sometimes it's no one you come abasa edu. Nezvinhu zvatinenge tichiita ine mairi. Tese
neni including me. Tinoonekwa patakamira nezvinhu zvatinotaura. Tinoonekwa zvatiri nekuda kwezvinhu zvatinofamba tichiita. Mwari vanotiona. Mwari vanotiona. Nhasi Mwari vakanzi vadonha denga chairo tinosara. Hatiende. Ende vazhinji vedu, to be honest with you, without mincing my word, ndisingapotereri, vazhinji vedu tichasara nekuda kwefoni. Ishi. Ichatadzisa kuona denga. The devil will fight you. Kana uri mwana waMwari, the devil will fight you. The moment you choose God, the war will come. The enemies will come with guns blazing. Vachauya nematemo, vachauya nemakano, vachauya vachida kuparadza. But they will come in one way. Vagouya 1,000 to my right, 1,000 to my left. But when they flee, they'll flee in different ways. Those noita Mwari vatinodana kwavari, Mwari vatinonamata. Kana Mwari vati vari Mwari, vatinoziva vatinodana kwavari zuva nezuva. Mudikani munonyepa inuwara vakusiyi wakamira wega. Havakusiyi. Vachazvitaridza nezuva rekupedzisira. Hanzi regai zvikurira nezvichaonekwa nezuva rekupedzisira. Tikukurirana tirimo. Nezuva rekukohwa tichaonekwa patakamira. Tichamira nefoni dzedu here. Tichamira neapp yakagadzirwa nemunhu here. Tichamira neuyipi here. We are busy feeding uroi mukati mepfungwa dzedu. We are busy destroying one another. We are busy killing one another. That's what we are good at. We are crying. We don't even cry for our souls. Our souls are crying. We are bleeding inside. Tirikuchema mukati. Our hearts are bleeding. Our souls are bleeding. Our souls are crying. Kuti unondirasire piko. Urikundisire iko. Urikunditei. But we don't care. We are busy neapp. We are busy nezvinhu zvisina nebasa rese. We are busy muzvinhu zvakasiyana-siyana. Vadikani mirai ndikuudzei. Mwari ava variko. Denga ririko. Mwari variko. God really exists. Mwari variko. Only a fool can say God is not there. Tiri kumedzwa takatarisa. Hakanzi neBhaibheri. Muchaona marudzi achipandukirana. Muchaona zvinhu zvichaitika mumafamilies vasingataudzani. Muchaona hondo dzichaitika pakati pemarudzi. Tell me one thing chisati chaitika. Ndiudzei chakataurwa nesoko raMwari chisati chaonekwa. Utsinye watinoitira tinoda kutourayana. Tikuda kutomeka sure kuti mumwe apinda muguva. For what reason? What is the reason? What is the cause? Hapana reason. There is no cause. Just the devil using us to destroy one another. Just the devil destroying us and making us hate one another over trivial things. Shunu zvidiki. Dei Mwari atitira nyasha. Mudikani pazuva ranhasi. Dei Mwari ambotitira nyasha. Mudikani pazuva ranhasi. Hapana chaitika. I'm just coming here to tell you zvandiri kungofila kuti Jehovah ungotaura. Ati, we are not here to discuss about anything. Brenda, I think you are at the wrong platform. You are at the wrong platform, Brenda. You can go. Dei Mwari vakuitira nyasha newe. Dei Mwari vakuitira nyasha. One day wazovene masiso emweya because unawo masiso but you can't see. You are busy following what you don't know. You are busy listening to what you don't know. The truth is right in front of you, but you don't want to believe the truth. You want to believe the gospel. That is not true. Manyani saidiro romdikani. But my prayer is today, one day, Dei Mwari vakuwanira nyasha. Washinura nokuti une masiso but you can't see. Unawo masiso but you can't see. Unawo masiso but you can't see. Pano tagara totora soko raMwari. Zuva nezuva tinotora soko raMwari. Pakawanda totora tiri vanhu nyama yesu tinotadza tinosimuka. But tega ndikukudza mudikani. Manya nezvaunoda. Asi God is watching you. And he will surely judge you. Ndogara nchikudzai kuti guys, ukachera gomba unowira mariri. Mucheri wegomba unowira mugomba rake. Chera gomba rako rite 10 feet down, 15 feet down. But when the day kana rashika uchowira mariri iwe muridzi ari kuchera. Uchawira mariri iwe uri kuchera mucheri wegomba.
guys, regai ndikuudzei, tinorwiswa nasatani, tinorwiswa. Inini I am one person anorwiswa zvokutodaro, because chinorwiswa handisirini. Chinorwisa haisi nyama yangu iri kurwisa. Pane something chandotoziva chekuti every time pandoda kuita zvimwe zvinhu ka ndinongoramba ndichingodzoka paposition. Pane chinhu chiri mandiri chinorwiswa. Pane chinhu chiri mandiri chinorwiswa. Zvichida iwo wakafanana neni unorwiswa daily. But mira wakadaro mudikani, there's no need for you to justify and to clarify yourself. Zvichaonekwa nezuva rekupedzisira. Let God fight your battles. Rega Mwari vakurwire hondo dzako. Hanzi maisha yalaicheri ndandadzima mota. Ndadzima motikari. Ndikubva kubasa. Rega Mwari vakurwire hondo dzako. Gone are the days of standing here, coming here and saying, no, guys, this and justifying to people. Munhu hana denga kana genera anondisa. I will. Hanzi regai zvikurirani. Zvichaonekwa. Tichaonekwa. Nezuva rekupedzisira zvinonetsa here. Tichaonekwa. Nezuva rekupedzisira kuti takamira papi. Patakamira chaipo tichaonekwa. You are not fighting me. Everyone who is fighting me, you are not fighting the flesh that you are seeing. Hamusi kurwisa Meli. Because Meli hana chakukanganisirai. Meli so far hana chiri wrong chaaita. Hana chiri wrong chaaita. You are fighting the thing that is in me. Yocha muri kurwisa. Not me. You are fighting what is in me. Not me. So vadikati nangoti ndikurangaridze kuti tikumedzwa nesocial media. Tiri kumedzwa nesocial media, tiri kuona but hatisi kuenda. Kudenga tichariona denga kudai so. Ticharidongorera. Tigoridongorera but hatiripinde. Tichariona, tigosumudza miromo yepasi nemusoro, tigotaura, tigovhura maso kudai, tigoona, tigovhura nzeve kudai, tigonzwa, but kwekuenda hapana kwatichaenda. Tichangotenderai mukatumbu. Muma social media tichingotenderai tichingoshandiswa, tichingorima minions, tichingoshandiswa nasatani, tirimo mukati tichingoshandiswa zvisipo, tichingofamba takatakura ruvengo, tichingofamba takatakura kuzvonda, tichingofamba takatakura hondo dzisipo. Nokuti that's exactly what the devil wants you to do, and you are doing to that, and you are dancing to the tune. Keep going. I'm just here for one soul, two souls. Vangoda iva vateerera vanzwa kuti guys, be very mindful and watchful on what we follow on social media platforms. Kwavenima cows. We are following cows sometimes without us knowing. We are following cows. Hanzi natatinda muri kuparidza, ndiri kuparidza soko kune vanhu vangu vanonzwa. Do vari kuteerera, kune vanoda kunzwa vachanzwa soko riri kutaugwa nasi. Don't worry, we are not going to block them, because tikutoda kuti Mwari vavanzwe nasi vaitirwe nyasha, ende tichatonamata kuti Mwari vavaitire zvakanaka. Tichatonamata kuti a whole group crew rauya Mwari vakuitire zvakanaka. Vadikani, Mwari vakuitire zvakanaka, nokuti hamuna chamunoziva. Sorry yenyu hamuna chamunoziva, muri kurasika. Asimari vakuitire zvakanaka. We are not here to talk about GoFundMe. Vadata zveGoFundMe. Indai kwamunotaura zvemaGoFundMe munotaura ikoko. Pano tikutaura zvepameli. Panapa tiri kwameli, tikuita zvepameli. We are not here to address any GoFundMe. What we know, tine GoFundMe yatiri kupusha, and we will push that GoFundMe. If God permits, GoFundMe will push it. Mwari vacharamba vachipindira. God vacharamba vachipindira. Satan akatarisa. GoFundMe will go ahead. Kana zviri zvaMwari, kana Mwari vakati mukomana uya anofanirwa kubatsirwa, it will go ahead. Kana Mwari vakati no, ane zvaakamboitawo kumasuro kwaMwari zvavasiri happy nazvo, then the GoFundMe will just disappear. That's what we move. Tinofamba nesoko, we move in the spirit. Tinofamba nespirit. Ndiya tinofamba nayo. Hatifambi nenyama nemweya zvevanhu. Tinofamba nespirit. Tiri kuenderera mberi nekubatsira gift pano. Mukomana nonzi gift, guys. There is a GoFundMe that is there. Guys, $1 will make a difference. Please. Blessed is the hand that gives. Go and put your dollar there. Handiti, muchaona, if you go kuma names, muchaona master edu atorimo imomo. Tichaenda ne spirit, will go with the spirit. That's what we will do. Kana Mwari vati no,
it's a no, it will stop. This guy, guys, we don't want to address about this because this guy, I don't know what was happening. You know, I just told him, you know what, I don't want to hear any negativity. I don't want to hear street. Here to me, when you come uchinozati ndaona mari yawedzera kana kuti ndaona mari yatapudzika, come and tell us that. Don't tell us about Shokuma Street and we don't want to know and we are not going to entertain. That's what I told him. Ndikamuti instead of you praying kuti zvinhu zvako zviite kubva 2017 uchiri busy kuswera uchitenderera uchitsvaga kuti kwanzi guwa rati zvakati. Sorry mudikani, uri wrong, uri paka, hauna kumira panzvimbo, mira panzvimbo. Vamwe venyu mucha unza minyamba pamusoro poupenyu wenyu. Vamwe venyu pane zvichaitika pamusoro poupenyu wenyu. Vamwe venyu muchazvidedzera zvakawanda kutukwa pamusoro poupenyu wenyu nezvinhu zvekutaura nekutuka vanhu vasina kukanganisirai. Ndati ndifure ndichikudzai kana zvazouya muzondirangarira. Muchazvidedza minyama ichauya ichakuwirai. Zvizhinji zvichapinda pamuri zvichakuwirai nekuda kwekutuka nekutevedzera zvinhu zvamusingazivi. Munhu asina kukanganisirai. Pano hatichauri nyaya yeGoFundMe. Kwamunotaura nyaya dzemaGoFundMe hambeni kumaplatform ikoko. You go there and address it there. Pano chatinoziva tiri kungoziva kuti isusu we are pushing a GoFundMe, period. So vadikani, let's not allow the devil to consume us. The devil is consuming us, guys. The devil is consuming us, and they will not stop. Ticharamba tichenda chakanaka chinoitwa pano. We have helped so many people. We have lost count of vanhu vatatadza kuti vatakabatsira. Tine makore group redu richitanga rino iri rakatozikanwa necharity. Kusvika patiri panapa nhasi icharity, and we will not stop, and no one will stop. A lot of people have tried to stop us. A lot of people have tried, but they failed, because watinofamba naye ndiye watinoziva. Watinofamba naye ndiye watinoziva kuti ndiani. Watinofamba naye hatifambi nemweya tsvina, hatifambi nevanhu vanotuka vanhu, hatifambi nevanhu vanongofamba uchingohukura pese panenge vasina kubvunzwa. Tinofamba nemweya waMwari, ndo watinofamba navo. Saka vatuki vese varipo vasiye vakadaro nhasi. Vatuki vese varipo tida kuti Mwari akuitire zvakanaka. Nhasi dei marivhenekegwa nemweya waMwari. Nhasi rive zuva renyu rekuti mukwanise kutendeuka. Nhasi imi makanditarisa, mutendeuke nhasi, nokuti ndimi vandatofambira imi. Pane chiedza rima rinouya. Wonai zvakaita rima rinouya. Pane chiedza rima rinouya. Ukatumwa kunzi enda unotuka munhu, unomhanya wakaenda usina chaunoziva. Ugomhanya uchienda zvinhu zvakatanga papublic, zvinhu zviri papublic, because you don't know. Saka madiaries, atipedze moyo, atipedzwe moyo nevanhu, hatipedzwe moyo kana nani, hatipedzwe moyo kana nani. I don't block them. I'm not here to block you. We don't block. We don't block people. Who's calling me? We don't block. We leave them to be there. Likatito ndachinda mberi kuti vanzwisise kuti Mwari watinonamata isusu ndiye akaita sei. Titire nyasha nai Mwari wetitire nyasha nai Mwari wetitire nyasha. Kids, I'm going to say it on. Tirege recuparar nai Mwari wetitire nyasha nai Mwari wetitire nyasha nai wetitire
nyasha tirege rekuparara. Nai Mwari we mchembereso kuko madini makutega vanhu kuti madiko nemaiguru. Mai Mwari we titire nyasha, Nai Mwari we titire nyasha. Hallelujah. Rika mandara vasokora ndara vasokora ndara shokonana. Hera matakara ndara varisonora varororora. Ye baba shakara ndara masokora ndara. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Nyasha. Nai Mwari we titire nyasha tirege rekuparara. Nai Mwari we titire nyasha, Nai Mwari we. Hallelujah. Jesus. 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 Nai Mwari we titire nyasha, titire nyasha. Nai Mwari we titire nyasha tirege rekuparara. Yes, Jesus. Amen, Jesus. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, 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 Lord. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. In the name of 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 Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, yes, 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 Jesus. Oh, yeah. Yes, Jesus. Amen. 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 Yes, wonder in the name of back to sender. In the name of Jesus, back to sender. Father, we pray for this Jehovah. All this Jehovah, the edges of the devil, my Lord. In the name of Jesus. Father, we submit them into your hands. Father, we say, Jehovah, the battle is not ours. The battle is yours, Almighty God. Father, you will take this unto your hands, Almighty God. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Show yourself, oh God. Baba Jehovah, show yourself, oh God. Baba, zvitarisei Mwari. Zvitarisei Jehovah. Zvitarisei Mwari. In the name of Jesus. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Back to sender. In the name of Jesus. Yes, Father. Yes, Lord.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus. Yes. Yes, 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 yes. Yes, yes. Keep on commenting, guys. Keep on bringing the comments. The live is paying. Keep on bringing the comments. Keep on bringing the engagement. This live is paying. Keep on bringing the engagement. Yes, Lord. Now, Imariwe. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Jesus. Oh, yes. Tisikudzokera mugomba. Amen. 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 In the name of Jesus. In the mighty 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 name of Jesus. Tinevaenzi Alison asi tinevaenzi vasiri vepano vatishanyira vauya kuzotituka tikuvagamchira nezita raJesu. Tinevaenzi rishakamandara vatakarandara vasokorondora vatsondo rishakamandara vatsikanarandara vasakarandara vashokorondoro bobo. Tinavo vaenzi tinokugamchirai nezita raJesu. Tinokugamchirai nezita raJesu. In the name of Jesus. Fire! Fire! Thunder! Fire! Yes. Yes, we are victorious. We are victorious. Yes. Yes, the grace is sufficient. Oh, yes, my God. Oh, yes, my God. Oh, yes, my God. Oh, yes, my God. Let your will be done. Let your will be done, oh God. Let your will be done. In the name of Jesus. Let your will be done. Father, I cry for your souls, Almighty God. Look at the souls, Almighty God. Look at these lost souls, Almighty God. Apana chavanoziva Mwari varegerere Mwari. Varegerere Mwari. Apana chavanoziva Mwari. Vari kushandiswa naSatani Mwari. Varegerere Mwari. Havana chavanoziva. Havana chavanoziva. Havana chavanoziva. Varegerere Mwari. Varegerere Jehovah. Regerero. Regerero. Ruregero kwa Mwari, ruregero kwa Jehovah, ruregero Mwari. Vana venyu vashaiwa njere vatsakatika Mwari, varegereo. Vamwe marriage dziri kusheka right now, asi vari pano Mwari, vari kutuka Mwari vaitirewo shasha. Vamwe havana kana chekudya right now Mwari, asi vari pano vari kutuka Mwari. Vamwe Jehovah havana kana mabasa Mwari, vakatora data repa next job, vaitirewo nyasha Jehovah. Remember them this evening, Almighty God. Remember them, Almighty God, this evening. Remember them, Almighty God. Remember them, Almighty God. Remember them, Almighty God. Remember them this evening, Almighty God. Baba, put light in their lives, Almighty God. Isaichiedza mudzimba dzavo mukati moupenyu hwavo Mwari. Vamwe vari kurwarwa nezvikwambo Mwari. Vamwe vari kurwiswa nezvakasiyana-siyana Mwari. Vamwe vane machildhood issues Jehovah. Now they take it out to the next person, Almighty God. Baba tinoti Jehovah vaitirei nyasha. Vaitirei nyasha Jehovah. Remember them Jehovah. Remember them Jehovah. Vamwe va hotspot kwa nasi Jehovah. Mwari wangu vaitirei nyasha Baba. Remember them, Almighty God. Remember it. Fire! In the name of Jesus. Oh, yes, my God. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Remember them this night. Remember their souls, Almighty God. Varregerere Jehovah, varregerero. Varregerere Mwari, varregerere Mwari. Varregerere Jehovah, varregerere Mwari. Varregerere Mwari, varregerere Mwari, varregerere Mwari.
varegererei Jehovah. Mwari Jehovah varegererei. Yes, Mwari. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, my God. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, my God. Yes, my God. Yes, Jesus. Yes, mighty God. Yes, mighty God. Yes, mighty God. Mighty God. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, my God. Yes, my God. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Atirwi nenyama neropa. Asine mweya mchadenga yatisingaoni. We don't fight flesh and blood, but the spirit that are in the spiritual realms. Ndoza tukurwa nadzo. Nasitati. Mwari vakurangarire mudikani. Iwewe, diaries people, vari conversation, do not throw insults. Siyai zvakadaro. God is in control. Don't throw back insults. Mwari avaitrenya. Let God work with those people. Let God work with them. Don't throw back insults. Otherwise, don't do that. Don't do that. Mwari wekudenga hatirwi nenyama neropa tugwa nemweya yamchadenga. God, Mwari vari pano pasi nevari kudenga, you know the truth in this whole matter. You will fight the battles for us. You will fight the battles for me. Father, you will vindicate yours. You will vindicate your own, Jehovah. You will vindicate your own, Jehovah. Father, if it is your will, but this brother must get help, may your will be done. If it's not your will, Father, I'm declaring right now in the name of Jesus, if it's not your will, let it not go forward, Mari. Ngazviperesa zvichatanga. Ngazviperesa zvichatanga. If it's your will, Jehovah, Mwari wangu zvichaenda through. And muchaburisa zvese pachena, Mwari. But if it's not your will, Jehovah, zvisati zvatanga ngazviperere ipapo. Ngazviperere ipapo zvatanga. Right. Vedweka. Ini ndakuinda. Nasi ndafara. Tatine vaenzi pakati pedu, guys. Vatitsikawo. Vaenzi vedu ava vauya. Tinokufarirai vaenzi vedu, tinokutambirai, tinokudai. And zvekutaura mashoko akutira shoko richataurwa pa social media vaenzi vedu ramuchatituka inini especially rikandibata, because everything zvezvamunotaura zvese ndakazviudzwa kubva kare zvese. Saka tinongoti vaenzi vedu, aiwa tinokutambirai nemweya mutsvene nemweya waMwari, chiti takupai masitsi, garai napapapa. Toda kuti mugare pano kubva zvichitanga kusvika zvichipera. Mugare pano, garai pano, musabve, mugare nesu pano. Tobva tati kuna anzvadzi gift, don't block admin, don't block. Tobva vaenzi tinovafarirei, guys, don't musa tuke back. Pavari kutuka, leave them to tuka. Leave them to tuka. Musaya daire kana kudi. Tinoita zvepano pa page, we don't go anywhere, we stay here. This is our page, we stay here. Right. Inzwai Mwari, inzwai guys. Tapedza takuinda isu guys. Eni nyaya ya doctor ugotine zvimwe zvadotaura guys, but kune vanzwa 1 or 2 guys batai mashoko anditika batai mashoko musakangano. And above all, I'm repeating what I said in Zero Makuseni before whatever zvese ameno ndati nini, garai pamunamato, garai pamunamato, garai pamunamato. Right. Amene pane vamwe varoda kutaura zvavada kutaurawo guys. Hanzi china uyu, hanzi welcome vaenzi. Okay, warambireka kuTikTok. Aiwa, isu tita zveFacebook. Isaiah inga unoita remu Bible chairo naiwa Isaiah. Isu tinoita zvepad zvekuFacebook. We don't get summoned. Atisamoniwi. Tinoenda kwatinoda at our pace nekuda kwedu. Atiudzwe zvokuita. Atiudzwe kunzi huyai kuno kana kuti endai kwakati. Hanzi nanyashadzai Sheshalini Joseph gift uinde masiyana naye ane mhepo sure. Right. Kuchatosiyana naye kwacho azvichatoiti. Takuda kutoti azive Mwari, anamate Mwari. Atinotomubatsira ndati if is the will of God, we will go ahead, we will continue.
If it's the will of God, can you not see what the devil is trying to do here? The devil is trying to intervene everywhere so that this guy will stop getting help from anyone. And we are not, I am not going to fall into that trap. To those vachafamba neni, tichafamba naye. Chinchinozi mepo, hakuna chinchinozi mepo, zinonzi August, whatever, zinoya chidarika. The wind comes, blower, yofura. Hakuna muna noramba chitaura nekusinga peri. Zinouya mepo, tatatukwa so, tichatukwa futi, chichadarika. They will eventually keep quiet, but we will not stop. We will not stop helping this brother. No matter what, we will not stop helping this brother. Kana tazoba, guys, kana kuri tazoba, anditika tozosungiswa mozotitrama life ayaya hobo asingaperi. Anyone is free kuita life yakachiti mari yakabiwa pakabiwa mari. That's why paitwa the GoFundMe, so that everybody can see every cent rinopinda, including the owner. And it so whether he has gone to 20 platforms or what, he just came. This guy came to me last year, kuneva kona life. Ndairamba, the wife actually. The wife. Only this year, let me listen to the story. And it was a sad story, guys. I had to listen. I think life iripo. Takainzwa tese life. And now get one didn't dig. Takainzwa tese life. And we decided as dads, let's help him. And so that's what we are going to do. We are going to go ahead. We have already wrote an email. One of my admins in the diaspora, atonyora email kudara, akatora all the lives and whatever and submitted to GoFundMe. So they've already responded. Nothing will happen to the link. Don't worry. Teacher ramba tichibatsira. Teacher mubatsira. Kana kuri kuda kwa mwari, kutabatsiru, I'm repeating, we'll go ahead. But if mwari vasiri kuda, this project, isati yaenda mberi, ichaperera ipapa. But as it is right now, ndatopiwa simba. I am renewed. Maskati, when somebody called me, I prayed about it. That's number. Okay, what is the way forward? To my surprise, relax. God is in control. God is in control. Kana akanza achaponera pano. Kana akanza aponeri pano. As far as I know, I am in the right because I am at peace. I have tried to make peace. I thought we made peace, but I don't know whatever, and I'm not interested, and I'm not there, and I don't go anywhere. I stay here. This is our platform. We stay here. No. We stay here. Tinouya kana matideza ku church. Tinouya. But kana pasina church aiwa. We don't have time for that. So guys, every dollar tilipano guys, itombo enda yomuno kanda tumbijana guys. Itombo na yomuno kanda tumbijana. Every cent counts guys on this guy. Every cent. Makambo ona mira indikudzei guys. Makambo ona muna aripa dambudziko guys. Muna aripa nguva yakaoma. And it anoenda everywhere chaga help. And it to my sister, my younger sister arikuti akuenda everywhere chaga help. And it kana uine dambudziko. You go everywhere looking for help. And unaenda everywhere uchi chaga help. So I don't see in whatever this guy did kwenda chaga help kwa akaenda. The only problem yakaitika ndeye kuti pese paienda paingwetwa ma GoFundMe. Anditi maona. So ndo pakaita era ipapo. Kuti pakaitwa akaita ma GoFundMe akawanda, and eventually achizouya pano tichizomubvunza pai and takamuza zvakanaka kuti chinda unosota your house in order. We don't know what happened there. For Sisimeli, when you go to be dragged in whatever, we know kuti we are in the right. We are in the right. And where is the go? Guys, my admin, can you please send the link? Can you please pin the link? Thank you very much, my sister Emma. Mwariva kuwedzere pawabvisa. Mwariva kuwedzere. Atina kwa tinotambira tanya, we tinotambira pana ati someone, we don't get to be summoned. We don't get summoned by anyone. We stay here. This is our platform. Tinoinda kana tishida, kana tisingadi, we stay here. We are trying to stay away from negativity. So we don't go to negativity, my sister. We don't go to negativity, Tanya. Mwarideva kuandra nyasha. Bragging nekuti huya kana wakapenga kuti bragging nekuti ndinotuka. That's sad, my sister. That's very sad, Tanya. I don't think even your parents raised you like that. That's very sad. Sorry, de mwari vakuwandira nyasha. De mwari vakuwanira nyasha.
dei Mwari vakuwanira nyasha. Dei Mwari vakuwanira nyasha. So madmin tisrewo link guys, tisewo link madmin, bring in the link. Vanhu vamboisa mari. Madimoni not today. But we are in a link guys, mubokando at least kana ka 50 kana ka 100. We are in a link mumboiswa mari. We are in a link mumbokando wa mari guys. Imboya in a link miswe kamari. Imboya in a link. We are in a link. Will be helped young brother kushika wewe wana yopa imiso. Yes. Yes. Yes, Diamond Wenyasha. Yes. Is a link. Thank you, my Paida. Admin, are you there? Admins, please bring in the link. Admins, can you please bring in the link? Can you please bring in Makoti? Dei Mwari wakuwanira nyasha, my sister. Muromo wako unotaura izvi. Dei Mwari wakuwanira zvaka nyasha nerimwe remadei, my sister. Concentrate on the problems that you are facing right now. Umuromo wako udzidze kunamata Mwari instead yekungofamba uchituka vanhu vasine inewe vasina kutuka vasingazivi. Dei wawanirwa nyasha, my sister. Right. The link is there, guys. The link is now there, guys. Thank you very much, guys. Imbokanda every dollar zvaro. Thank you, Novuyo. Dollar zvaro, it will make a difference. Dollar zvaro. Guys, mukangoziva, guys, kuti. Even, pakanga paina jesu chai pamuchinji kwa chai guys. Aiporesa hama dzedu. Vanhu vakanzi munoda ani Barnabas mbava na Jesu vakati tinoda Barnabas. Akatorohwa akatofitsaka izvi. It's not new. Andichika, it's not new. Nomsa, if you bring nyaya dzekuma street, my sister, tesingadi kubloka tinozokubloka. Don't bring us nyaya dzekuma street. Do not bring nyaya dzekuma street because tiri pano diaries. Toita zvepa diaries. Thank you varikuisa mari. Thank you varikuisa mari mu link. Chimboisa imari guys. Chimboisa imari guys. Chimboisa imari guys. Chimboisa imari guys. Mbokandai guys. Isai $1, isai $10 guys. Tiripo. We are not going anywhere. Isai guys. Isai $1. Isai $5 guys. Isai kandai. The brother for him. Kuti awane maoko. Anditika. Kuti awane maoko. Kandai guys. It's going to be a long shot because mari kudi wakawandisa. Anzi admin achioniso. Is it the right? No. Rekatimbo pusha link. Guys. Isai mari mo link guys. Isai mari guys. Let's not be shaken. Let's not move. We are not moved by mashoko guys. We are not moved by mashoko. We are not moved by anybody. And we are not moved by anything that moves. Panopas. Kandai mari guys. Isai mari. Let's help a brother in need. The GoFundMe is transparent guys. Ukaisa mari unonoona kuti mapinda mari here yako stara ko ripo here zviri kufamba sei kana memchiona every day. Anything you'll be seeing it, and then when it's time kana tadzaida pano pa diary sema decide takaita kuti mari yake ngai takataura tinobhadhira kwa doctor inongezwa kwa doctor mari siso oya omwai wakunzi mari makaiona handiti pa GoFundMe ya saka mari yauya nde yawaridzwa mari sisi nde aya tabhadhira kuna doctor akati zvese muchange muchizviona guys, zvese muchange muchizviona pa GoFundMe haina secret, muchange muchizviona. GoFundMe muchange mchiona kavhurwa ni one of the admins ku Germany. So muchange mchizviona. So guys, thank you very much varikuisa mari. Thank you very much guys. Thank you ndikona vamwe vari kutokandawo. Thank you very much guys. Let's not stop doing what is good because the devil will try to come and discourage us guys. Satan achazama kuti discourage, and I remember zvabva zvaita kuti ndite simba guys. This guy pakauya shara nyaya yake akataura kuti sisimeni makamunzwa kana muchirangarira chiti sisimeli pese pandinozama kuti ndibatsirwe vanhu vanoramwa because pane chinoitika. He actually said it. Akazvitaura. So we want to prove the devil wrong. We are going to prove the devil wrong. By going ahead with the GoFundMe. Right. GoFundMe ngariende mberi guys. Rambai muchikanda guys. Hi Maya. Hi. How are you? Are you back? Yeah. Okay. Hi. Hi. All right. Why are you here? I'm on the phone. Why? But You need to get out of the car. Okay, I'm coming. I'm getting out of the car. Okay. All right. Tell them to give you the keys, yeah? And not for a wind. Right. Ngatitei guys. Chakanaka chese chinorwiswa guys. Chakanaka chese chinorwiswa guys. Chakanaka. And how much is there on the GoFund today? You can check Kelly Kumalo. You can check pa GoFundMe. You can check the GoFundMe. It's very transparent. Check our wig. Unogona kucheka wega. You can check in the GoFundMe kuti zviri kufamba sei. Let's help a brother guys. Akauya pano ega.
akanditsvaga ndakakudza this guy, the wife, actually not him, the wife akauya kwandiri from last year ndichiri kuSA chako chaiko, ndikamurambira ndichitaura kuti nyaya dzemagofundme dzinonetsa idzi dzinoramba dzinonetsa, tikamurambira andichimaona. Saka pakazouya this time achingotaura kuti vedu enda wane kutenda nofamba, then we agreed. We did nothing wrong, guys. Just like matora tongoita mamwe makesi ese anouya pano, this is how we took this case as well. We did not know that yambozoita ine hondo ikadini, but isusu zve hondo iza tine inadzo atidzipindiri. Hondo iza dzisi dzedu, guys. The war is not ours, because as far as we know, we did nothing wrong to anyone. Hatina takatadzira, hatina. Our only mosha is to try to help this brother. Do mosha etinayo, my diaries, to those who are wondering what's going on. Our only mosha etinayo is for this brother to come to us and try kukumbira kuti ndoda kuti mundibatsira kuti ndiwane maoko. Ndo mosha yedu yatinayo chete. Hatina mosha etinayo, hatina watakatukana naye, hatina chetakadi, akangouya pano, akataura nyaya mesema akati setakatotaka kunzwa nyaya for the first time tiri tese takateerera. That's when we asked Todini mukati ngati mubatsirei, and then we started helping him. So zvimwe zviri kuzoitika, I don't know. I think kuti pane previous maybe anenge aripo andizivi. I don't know. Will he get the money after the link will not be blocked? Don't worry, my dear. Do not worry. The link will not be blocked. The link is not going anywhere. The link will stay. The link is also atikundo ena Satan. We walk in the light. I walk in the light. I don't walk in darkness. So do not worry. Link harina rivaru. The link will be there. Link richangeri ripo. Chichiri pusha. Vanoda kupusha vachipusha. Vasingadiwa vachingodarika. Tiri kuziva kuti pane nyaya dzakabva kuitika manje apa dzemsikana dzemari yeGoFundMe yakapiwa veukama mumaoko vakaishandisa. Panapa pana munhu apiwa mari. The money is in the GoFundMe. And takatowirana kuti iye wacho hatisi kuzomupa mari. We told him panapa kuti atipe mari. When we get the hospital inoita izvi nereasonable price, we pay, we put the receipts on diaries, and you go and get help. Yes, baba vasikana, yes. And this ndavatondipa simba. They have renewed my strength. Kana pana nchida kudona ndatomuka because of the insults. Wakambona kutukirwa chinjo zati ndiri right. Baba vasikana. Wakambona kutukirwa chinjo zati I'm in the right and na anything chiri wrong. I am unobva waita simba. They have renewed my strength. So I will stand with this guy. Tichamira naye. Guys, my diaries, please. Tokumbira tichamira naye. Pesa it's a long shot but tichafamba naye. Kutukirwa chinhu chitukwa left, right and center. Uchiudzwa umpava chihure nevanhu vasingakuzivi simply because you are trying to do good to someone else. I like it, guys. Ndozvida. If it means Mwari kuti every day nichatukirwa zvakanaka, let it come Mwari. Ndipei zvenyu. Mutoro wacho ndinouda. Mutoro wacho ndinouda because kumberi kune reward yangu yakakurisa. I've got a reward iri kuuya yakakurisa. So Mwari kana zviri zvomutoro wacho ngauye zvawo. Ngauye nditukwe daily. Daily for helping somebody. As long as I am in the right, let all those who want to bash me come and bash me. As long as I am in the right. Mwari mutoro wacho ngauye, ngavauye. Vamuchada kubatsirwa. As long as ndisina kukwanda kanganisira, ndiri in the right. Aiwa Mwari. Aiwa. Mutoro wacho ngauye Mwari. Ativhunduke kutukwa, takatukwa kudhara. Ndozvamufa ngosiva, guys. Takutorumbidza Mwari tisatichadi zvokutukana nevanhu. Don't want. Yes. So guys, we don't know if you hear how you strong moms is only. Yes, my strength has been renewed, Amanda. Unonzwa, I did not know whatever that is happening. Ushikana zofunika nemo Monica. Ndavandadzwa simba rekuti ndo zvinoitika kana uchida kubatsira munhu chisati in the right, and then all of a sudden boom, there is noise. Aiwa Paida, tinokutenda muningina, tinokudenda Mwari wakuita zvakanaka Paida. Mwari vavhurire maropafadzo kwauri. Mwari vakupe shosho moyo wako zvaunoshuvira Paida. Usafe wazvinzwa. Vakanaka semi kudai musafe. Murarame pano panyika nekusingaperi. Anditika murarame nekusingaperi. Mwari vakuitire zvakanaka mudikani. Imi zvenyu kuba kwenyu munogona kusika vanhu. Mwari vakuitire zvakanaka Paida. Uzorangarira mashoko iwaya. Mwari vakuitire zvakanaka Paida. Kana vakuzarurira zvinhu zvako zvakufamba, Mwari vakuitire zvakanaka. So guys, ndo iripo anzi add me my sister. No, brother Gift, by adding you ndichatoita kunge ndikutoita fight. So I'm not gonna add you today, no.
by adding you ndikuita kunge takuita honde, because you come here and address zvinhu zvaitika kwatanga tisiko kana zvatisi kuziva, and then tiri vanhu venyama tichazopindura. We don't want that. So today I see life yekuti ndikuedhei kana kuti kudini, imimi chingozivaiwo kuti pano padiaries right now guys, you don't want to know the phone calls that I've been getting. Kuseni iye gift uya nditauri naye ndotana nemukadzi wake. The phone calls, yesterday I got a phone call from somebody else akanditi, I don't know whether to say this or not. I don't know whether to say this or not. I don't know. I got it my calls nezuro ekutoti zvinhu zvacho unotoshamisa. Ameno. And is maybe one day tichazozvitaura zvangu ndichibvunza mubvunzo kuna ivo hanzvadzi yedu ava vagift uyu yezvinhu zvandaiudzwa nevanhu nesuro. And but for now, haisi life yeizvozvo. We are not here to bash anyone. We are not here to exchange with anyone. Guys, kupopota kune labor. Guys, kupopota kune labor. Muromo unoinda pa side nekupopota. Unogona kutostroka. Unogona kustroka nekupopota. Uchipopota munhu osinga. Munhu osinga fakasangana naye paupenyu hwako. Kupopota kune labor, guys. Kutsama kune labor. Uchitsamura munhu osingazivi, munhu asina kukanganisira, munhu asinawo kana zvake. Aiwa, Mwari nevaitira vanhu nyasha. Mwari nevaitira nyasha. Ndasina ndambotsanya mangwana, ndambopinda pa fasting. Mwari nevaitira vanhu nyasha kumana. Labor yacho soka. I choose my peace and freedom, guys. I choose my peace and freedom over shouting and hating. I choose my peace and freedom. Come on, guys. Unostroka, guys. Unopopota, unostroka. Unopostroka, guys. Uchistroka kera munhu osingazivi ari ku-UK. Let me, guys. Kupopota kune labor, guys. Kupopota kune labor, guys. Kupopota munhu usikazivi. Wenda muromo pasaidi apa uchiti kutuka munhu asina kana basa newe, asina kana shungu newe, achitoburuka mumota make ari kuenda mumba make. Ari kuenda mumba make kundola sasa, apedza kubla mumba make utogeza utoenda kunovata nemhuri yake. Hanzi akuda kuzviita chi. Guys, then guys, kana ndimo tingagwira GoFund here asikana. Aiwa guys, atingadaro. Tingagwira mari siri here asikana. Ini handioni zvinhu zvekubatsigwa zvichinzi zvinofanirwa kuti tiningirire tigwe isu, guys. That's why I did peace, guys. I actually mira ndikudze, guys. Batiraki zamanda wandisetsa. Inzwai, guys. Inzwai, guys. Munozachi, I actually made peace, guys. I actually made peace, guys. Nokuti pa fair guys, nyaya dzekuti tigwire GoFundMe, guys, adzibudi. Almona adzibudi. Isingada zvipira tovhara GoFundMe pano to support whatever GoFundMe iripo, because the idea is to help. And maona, but zvikuzotaugwa comment section aiwa kana sweetness, sweet hands, sweet tape. Yes, my sister, mwara kuita zvakanaka iwa tiripo. Tinoseka isi tinonakigwa isi pano tinoseka. Vanondizaro zati ndinodambuka kuseka kubata pasi chakubuda musodzi. Zvandikuita izvo tikubuda musodzi nekuseka. Nokuti chekutsamwira hapana ende chekugumbukira hapana. Andiona. Isuti we are in the right. Tiri in the right. I don't know what he said. No. Mkoma hanzvadzi gift. You don't get to write mashoko akadaro pano. Makutorwisanisa. Gift tawanda. Shoko rekuti Captain Imbava makutorwisanisa. Makutorwisanisa. Don't do that. Musanyore mashoko iwayo pano. Munoona, mukanyora mashoko ya pano, kunonzi munotumwa nesa. Mukona ati matondipinza munyaya dzenyu. Mukona ati mandipinza mukati menyaya dzenyu. Dzandisingazivi. I don't know what you did there or what you said or what you did or what. I don't know. Hesa ngazingweni zacho zviri sei.
We don't know. And I think there's something behind. Maybe something like what? I don't know. Maybe kana chilipo chabudikira. Kana chilipo chabudikira. Musanyone mashakadaro pano. Mukadaro makukanganisa kubatsira kwamunenge mchita. Because isi tiri kundamba kuudza manje apa. Ndikati instead of you praying kuti Mwari wona izvi zvinongshombe zvakanaka uri busy ndamba kutsiura. Ndikati uri busy kutevedza uchifamba uchidini wona wandisa mumadhaka. I am repeating it again here. Ndakutonzi ndakakufurira ndakakuzokudza zvipi. You know the truth. Don't do that gift. Rega isu titaure tipa spotlight anditika hauna hondo dzaunofanwa kuti uite nevanhu vaida kukubatsira. I don't know how you went there and said nyaya kana tichi kana tazosvika sei panapa. I don't know. I don't really know. So azina pechi nene. Thank you Pechi, thank you. Actually guys, ndikaindi venangokudzai zvakaitika kusera nezuro ndakangonzwa nzianzi kusimele mukudiwa here something like that kune live requitwa chichi. So I didn't know guys, mozati inini andiyani kutambira TikTok. Vana vanenge vari ku TikTok, so I don't usually go ku TikTok. Hamunosiya account yangu ya mukatasa zvinhu bamnini ndivanototora zvinhu chikanda kwachidini. So TikTok handisi munhu TikTok zvokudaro. Ndakabva dati ni Facebook then vana votambira ku TikTok uko. So zvadaro so ndakangoti pakabva pauya ndikati link racho ndekupi kunoenda guys. Ndaito struggle kukwira guys. Ndaito struggle kukwira pa live iyoyo guys kuti ndinyazoti zviri kufamba sei. Ndakato struggle ndiye day iwo apa yaibuda nerimwe zita kuda ibudi sister rangu I don't know what happened. Ndakazokwira finally. Ndakwira hapana botaura zvakaipa. Ndinoda kutaura chokwadi pamberi pangu. Indotaura chokwadi mozviziva. Hapana botaura zvinhu zvakaipa. Andinoona ndakaona ivo hanzvadzi vakakwira pa live iyoyo vachitaura nyaya yekuti vanenge vaibvunzwa iro zvakafamba sei or whatever vachitsanangura. Saka ini ndasvika udaro kwanzi but you are the one saying Meli imbavha kwa captain vanhu vakatora vanhu you are the one saying again saying ndozva ndati sweet musati matanga ngotuka imboita iwo ma spiritual eyes asikana dai Mwari vakuitirai zvakanaka mambovhurika because problem munomhanya. You don't know the truth. Munomhanya muchatedza kuvhurigwa maropafadzo zvinhu zvamuri kunamatira paupenyu nekuda kwokutuka vanhu musingazivi. I am in the right. Handina panditombori wrong kana. Hapana panditombori wrong kana. Kana. Because as far as I know inini ndichakati tapisi guys. Ndasvika kuya ndobva ndati chii ndini Meli wacho. Inini ndasingatozivi vana ava guys. Ndasingatovazivi. Ndasingatombovasivi zvokutodaro moziva kuti handingoendi kwese guys. Zvinhu vatatu ndikati okay chichi kuitika zvikanzi pane nyaya yeGoFundMe chi ndobva tatoitaura guys. Ndakanda ndakazvideredza munozoreka uchinda platform yavamwe vanhu guys unoenda wakazvininipisa. Ndakanda ndakazvideredza chaiko kunenge kunoitwa zvokutuka vanhu platform ikoko inenge platform yekutuka vanhu because ndakati ndisvika vanhu vakati jirr kutuka but I ignored the comments. Handimoona I ignored the comments ndikaramba ndichikonzentrata nezvataitaura. Ndikati nyaya yakafamba sei zvikanzi no takamuitira GoFundMe kunoku. Handimoona tichiti aite GoFundMe abatsirikane. Saka GoFundMe iyi tati kupusha azongoya chiti handimu kuremember panapa padiaries paakataura kuti kune me GoFundMe iriko. Takamuti sezvo wati uri kuda kuitirwa GoFundMe pano takamubvunza pano wochinotaura zvakanaka nevanhu vanga vakuitira that GoFundMe antika kuti vachivhare then we can work together. You remember panapa live yedu iripo akati so akazoendako I think achida kuti ndichivhara ichi GoFundMe ndawanda munhu anotibatsira nekwasisi Meli. Handi guys zisati kuziva ndakatosvika pane wamanzvadzi vari ku UK mufunge vaitoti wakamanikidzwa nasi like wakamanikidzwa nasi kana kuti wakainfluencer nasi Meli kuti uinde platform kwavo guys. Nyaya takaiwa tose pano ini munhu anonzi gift ndasingamuzivi. Handimona nyaya iyi ndasingadoiziva vanhu akuti nyaya yakatenderera nyaya yakadini but ndasingaizivi nyaya iyi. Ndasingatoizivi nyaya iyi. Mukadzi wake ndiye akati saishtaura nyaya ndikamignora ndisevhera kuti ndine ndichakukandira masimuchezi kuti akatanga rini kundirisa mukadzi ndichamunyatsokuona ndichingoramba. Handimona ndingoti nyaya dzeGoFundMe handiti nyaya ndikati vati creator zvikanzi Botswana create GoFundMe. Alright ndikati hanzvadzi yangu kune wacho aihosta koko kwacho ndikati hanzvadzi yangu hazvisi kuda kuti titukane kana kuti kudini. Goal yedu i1 is to help the brother. Handiti saka paita mistake apa yekuti paita auya handizivi kuti aya achikudza isei
antika kuti muvhare GoFundMe. On that one I don't know and I don't want to get involved, but ndodangoti kana pakanganisika I'm very sorry. Muzive kuti munhu watiri kubatsira uyu munhu womebva nditori nefrustration yeuremawo wekuremara kwakaita. Saka ndinoona sechinangwa chedu ndichingoti ngatingomubatsirai munhu. Zvikanzi takanga tavhura GoFundMe takatora time yedu chivhura GoFundMe ndikati I really do understand. Guys, ikoko kuplatform I even said anditi kana zvichiita ndikati kana zvichiita anditika tovhara redu GoFundMe. Let's push ramunaro imini. Guys, am I a bad person by saying that? Tell me the truth. Did I do wrong? Ku platform ikoko ndikatosvika pakutotaura kuti togona kuvhara redu ende takatosvirapo tovhara redu andimoona then topusha ravo chikuru munhu abatsirwe. Tikati tovhara redu link isusu vanhu vakanzi toita sei comment section yacho yakambenge ichituka iyoyo zvikanzi toita sei vanhu vakati musikana ngaripo mukadzi angari pakati aiwa ina handichatodi because munhu yakatishandisa saka ina handichatodi kuti tidita kutorivhara lingi irori. Ndikati saka panapa panoti tinetsane let's agree tatamutaura zvakanaka takatapanzana zvakanaka mufunge guys tikatopana manhamba ndikatoshaya ndikutuki gwei ndichiwa ndikutukwa ini handimona ndikati alright stodini zvikanzi alright takuvhara redu isusu anditika then ndikati hai zvekuvhara kana mati imi mazvipira kuti muri kuvhara renyu then hapana chakashata tokontinya neiri but ndokumbirawo kuti tibatsirane kupusha GoFundMe link racho andimoona ndokumbirawo ndobva vatoti alright pakanaka ndobva nzvadzi yanga chihosta ndobva ati ndokupai nhamba dzangu then mozondipawo link rake ndopusha ndikati pakanaka ndobva ndatovapa vatondipa nhamba dzavo palive ndikatodzisevha dzirimo mufoni ndikatotaura naye guys after live yadona saka pane ghost raituka riri mucomment section saka sekuti ndandatoudzwa nevanhu kuti kuplatform kukaku kunongotukwa vanhu kunongo ndekwehondo ndakabva ndatoona ghost raituka ndakambotorituka ndikazoti mwari ndibatsirei ndimnyararire paakatokwira ini ndakabva ndinati okay it's a trap ndobva ndaburuka ngati alright bye bye hamene zvakausara zvichiitika ndobva ndazvidzokera kuno kumapurasi kwedu ndatopedza live iyo ndobva ndatovasendera kumavaya namba dzangu ani pandobva dzatobuda kuWhatsApp ndobva ndatoforwardira link ndangati nzvadzi link riya iri ndikatokanda link pano indai munotarisa ndikatonyora kuti kune vari kutibatsira kupusha vari kuTikTok. That was kusora nesuro zvakanaka zvinengei antimaona vanhu vakatoti alright bobo zvikatopfuura zuro ndoto vanhu vari kundifonera kuti simeli muri kutukwa kuTikTok maita sei ndikati kutukwa nani nanditambira kuTikTok ini zvikanzi muri kutikati ndobva kuti kune vanhu ina handiziviwo because nichandoziva takaparadzana zvakanaka tikatopanana nhamba ndikatovasendera link racho kana vari kundituka zvikanzi kwadotogwa picture yenyu kwado ndikati haiwa zvekutogwa mapicture here isi mapicture edu chero paintaneti atoripo mapicture edu akasvika kunoera haavhunduski mapicture haiwa zvekutogwa picture zvinhu zvidiki zvishoma izvo hazvina kana basa izvo mutogona kuvapa mamwe akatoshatisisa vanyatsoposta ikokoko mva ndangosiyana nazvo ndakabva ndangozviignora anoona mene zvakaitikawo nesuro nhasi zvakare ndopandawa kunzi ndafanirwa nemukadzi wake ndobva ndarega kubata foni ndobva ndafanirwa nemukadzi wake ndobva ndarega kubata foni anoona ndobva ndazoona admin azondifonera andika iye ari kunhingikiri akavhura GoFundMe admin akati saka iye ndiye anenge achipindura vanhu kumessenger uko saka kumessenger kwacho kwanzi kune kwakavanga vatonzi ndai munotuka kwameli saka kune vanga vatopinda mumessenger vachitukirira saka admin ndopaona kuti kune vanhu vari kutuka kumessenger uko admin ndopabva abloka ndobva achiuya kwandikati sisimeli what's going on ndikati kupi zvikanzi kwanzi kune munhu ati aisakanda link achiti tukutuka ataura zvinyadzi saka ndabaya link riya ikanondibuditsira kupi kuTikTok kuri kutukwa zvisingaiti nenyaya yemukomana anonzi iyeyushu tawanda uyu ndikati kwai kudii zvikanzi vanhu vatonzi ndai munoripota link vanhu vakanzi ndai munoripota meli wacho indai munoripota mapeji ake ndai munotuka meli ini guys ndasingazvizivi kuti vanhu vanotumwa kunzi ndai munotuka vanhu guys I didn't know about that guys I didn't know about that kuti ndinototumwa kunzi ndanotuka munhu ndikoenda notuka munhu inini kunzi ndanotuka ningi ndikotoenda kunotuka munhu asina notadzira because ndaudzwa neumwe munhu kuti go and shout at ningi dai Mwari atitira nyasha but ndangoti Mwarika ndo patasvika senyika kuti tinonzi enda unotuka ningi wausingazivi kuti nda kunotuka kuinbox kwake nyaya yausingazivi ndikangoti ero hameno hanimaona saka kuzosvika adaro andiudza manje apa ndipo ndazofonera iye tazomuedha pakomo mukomana uyu nalechi ndikati naiwe chii chiri kuitika zvikanzi ndangu kwai linki ngai ndabva ndati kuna admin wangu kuna admin later angara kuGermany muGermany ndabva ndatoti chitonyora maemails kuningikiri izvozvi utore maclip usende kupi kuGoFund kwacho saka bva zvita fast ndobva anyora bva asenda kuGoFund kuitira kuti anything
handika chichanzi vanayo report yacho yese and everything that was said palive we recorded everything vanotranslate vanazvo tabva takanda ikoko animona mva vatoresponda ne email same time ipapo andiwana kuti noted handika vati yameno izvozvo kuti ta received and what not andiwana mva zvapera ndobva zvapera tatongodaro papa ndobva ndikatomuti tamuisa pakonde kati manzadzi yangu muri kuona mukadzi wenyu zvandai murambira kuti GoFundMe mazviona ka wona ipa mandisa manzadzi muna vasenda sticken pa sticken ndini ndapinda panyaya dzenyidzi handizivi kuti nini nangu ndatukwa papi ndikutukwa sei ndanzi ndaitei ndanzi ndadini I don't know asi wona ipa mandipinza muza zvataka kuita mukomana atinga kuchema pa 3 kati simeli musaramwe ndakambokudzai kuti anzi lerato unezera neniwe unezera neni lerato maponga dai mwari wakuita zvakanaka umbodzokera kumba kwenyu norayirwa ningini andifungi kuti wabereka kwakakudza nenzira yakadai andifungi kuti wakudzwa nenzira yakadai sorako ndikati zvikanzi musandiramwe ndizvandaikuziva kuti vanhu vanondiramwa ndikati because pane mashoko now I understand vanhu vachiti vanhu vachiramwa ndofunga zvese zvinongoita mashoko kudai so ndosika vachizoramwa iwewe why are you going there uchinotaura zvauri kutaura kana tukuita sei zvikanzana zvandataura naenda kunokumbira regerero ndikati kuwadi kungosiyana nazvo vataura vatopedza vanota malive vachapedza zvina basa izvo toitigwa malive every day isu zvine basa rei siyana nekwenda unopindurana nevanhu pozi mukutaura uchatsvedza muromo siyana nazvo ndatomutsiura kati siyana nazvo zvokuenda uko uchapesera watsvedza muromo uyu aripo mubvunzei ndikati uchatsvedza muromo uchiti ndikudefenda wotaura zvisiri izvo wopesera wakanganisa kunzi kutumwana nameli wona pawandisa iko zvinowandisa pakati penyaya dzandisingazivi ndako ndoda kuba mari yako ini mari yandokubira ini ndoiba sei mari yawakavhurirawo maziso iwe yauri kutonyatsokuona kuti mari iri kufamba sei yauri kuda kuti ubatsirikane nayo ndogokubira sei aita wrong move yekuendako ndozvazva ndandichimuza apa ndakamutsiura nezuro mufunge hateereriwo gift wacho hateereri gift hateereri zvese ndimukadzi nai mainini muno hamutsiurani here kumba uko inga ndechikupai sound advice onai kuti ndikutonzi ndokunyengerai but imimi you know the moziva chokwadi munoziva chokwadi kuti handito entertaining nyaya dzekuko ndokudza kuti musataure nyaya dzisina nebasa ignore that's what I tell you ignore rambai makanyarara itai yamuri kuita munenge muchienda kunoitei munosvika muri kwesta kukwira mumwe muchizama kutaura munofunga kuti mimi kana vafunga kuti varida kukukawadhai vachakuteererai do you think they will listen to you kana vati vada kukukawadhai avamboreregi because vanenge vachida kukawadhai saka vambofakasiya stop going there muchinokwira pamalive muchitaura zvamunenge muchitaura I don't know what you'll be saying there stop doing that stop doing that ndikatokuza ngati wona zita rangu ratofamba kunzi ndizimbabva but handizvivhunduka zvo because takada masocialize tokugara chingonzimbabva every time but chero pasingazobuda hapo proof but techingonzimbabva but anyway we move hatitegi kubatsirai ndikatomuti instead kuti unamate panotanga hondo pfugama pasi unamate uti mwari ndibatsirei izvi zvangu zvifambe iwo wakuenda kunokwira kumalife ndamudaro mubvunzei chikanza ndakuwaenda mukazi uchi ndikatomuudza futi amutsiurani here mumba kwenyu so ndo matyiro enyaya guys izvozvo zvokutukwa izvo regai vatuke guys isati nenazvo izvozvo isusu let's do what is good anditika kana tazosvika pakuti taona kuti taneta tengozoti hanzvadzi yangu mari yenyu maiiona nditi ichipinda ndo pairiwo tongokupa ndeyake tongomupa isati nenazvo iri kungoonekera iri transport iri kungoonekera tikatosvika pakutononoka mumadhoo mukadididi ende chinonetsa nchekuti chiri kunetsa checho nchekuti vanhu vacho vari kupopota ndakatovapa chine chiregai tivhare redu tipushe renyu tobvisa mari iri kutoisa muGoFundMe renyu chinangwa nchekuti munhu ndatosheya kuti zvatangira papi kuti chenongoti I think vanga vachidawo violence zvavo zvino violence yacho vazoishaya kwandiri because vanenge vakakurongera kuti toda kuti akaita violence tobva tapinda todaiso isatitukeso ndowanga ndichimisidzana nemunhu womurume uya shuwa naini guys munhu womurume uya ndichimisidzana nemunhu womurume kugwa nebaba vese asi munhu anotori nemhuri yake ndichitotukana nababa vaya zvokwadi kana ndimiwo guys ndichitotukana nababa vaya tikutotukana zvinhu zviri kungorwiswa asi pane chika chakanaka pese panorwiswa pane chika pese paka anzani mweya watanga nene koko akoyega pane satidani vanhu isu guys anongoya vega pano atidani vanhu isu munhu anongozviwira ega nenyaya yake yongosa kuvanhu tongoti ngati basa takabatsira vanhu vakawanza vamwe achatombovazivisa isu guys atichatombovaziva mwatakabatsira kubva dhari zichivhurai vamwe vakavhurirwa mabhizinesi vakadii but atichatombovaoni pano totongovaona mazititu
Anmona. Asi atimbozvitarisi zvese izvozvo. Hatitombozvitarisi zvese izvozvo. Ngasiye kuteverana nezvinhu iye gift ushu. Ngasiyane nazvo. Ngasiyane nazvo. Isati rune varume vevanhu isu. Sura chitukana nevarume vevanhu kuti tadi. Guys ndimudi kuona Father Diaries vachipupa furo pa social media kana kuti kupi vachitukana imiwi. Naimi guys. Ndezvedu vakadzi. Baba Father Diaries ndikotaura chipupa furo kubuda zvewaiti muromo machitaura vachitukirira vakadzi imi. Naimi chokwadi. Hazviiti. Hands go gomside spraying crying. Kuvari kucheme. Guys ndakwenda interpretsa isu guys. Hanzi vachivharika kufema. Imagine. Vapedza voyamba ndoti baba vekwangu shuwa vabva kubasa. Kubasa here ku social media. Kundoti vauya shuwa vabva kubasa. Ndinonyadzisa guys. Inangu handingadi and I can't. It cannot be. It can't. It will never do. It can't. It can't. Aiwa kumubatsira tisikuramwa atina kuramwa misho tukufamba naye but tinongomutsiurawo pano and tinongomutsiurawo pano kuti akaindako atizozivi zvanenge achita tisiko guys. Ende zvero zvema iyatowa even in mavideo ako ayo anongo chikanda kwatiri kana kumadhimini ayo chibva chisiya tatopedza so sisa kuti ndira mberi tatopedza isati tatopedza tatopedza. Imagine maipaida chero ini wacho ndakamilisana navo kana ndiwewo nditi ndikutukana nababa vaya votozopinda mba vototi madam ndadzoka chiya ichipinde bedroom pindai kustera kuti vate vabva kunoita zvo zviyachitika vakadzi. Come on guys, kana nemiwo inonyatsobuda here inobuda here. But anyway, each to their own. Each to their own. Omwe vane matsvagira vanoita mari. Saka who are we to judge? We can't judge. We can't judge. Nemakia iswe piko ndichipinda zvangumba. Yeah, mangwana tinenge tiri pa live guys. Tomorrow we are going to be here pa live guys, but please. Hansi simeli live GoFund yavo. Yeah. Ikanga isiri yemaoko ya. Vakanga vakati food nerendi. That's why yave 2.5 so pamwe vaidawo share ipapo. Oh, I don't know. Handikuona tachiworo we don't know anything about that. Atitozivi, we don't know isu tanga iri chikafu kana atitozivi so. We don't know. I don't know anything. Vafunzei varipa. Manzwira makata nyaya pano ndo manzwira nakata nyaya nemi pano. Ndasina mbwenzi wakuseri nyaya tatenzwira tose pano. Saka maiona ndaita paying attentively. Because mazana ndina nguwa kuti ndombotana nadzo nyaya ndozo yanayo. Pane nangu andira nguwa mna ninga kangomira pa standby ntongo chiuya nenyaya yako. Zvino naye makoti kumira kwacho kwevakadzi kuti izvozvo vari kutuka kudai ndokumira kwacho nevakadzi. Tavaite izvozvo. Naiwe anzani minana wanzani ameno uyo anyora kuti vanomira nevakadzi. Saka ndokumira nevakadzi kwacho here. Kwavari kutoita izvozvo so. Because we didn't do anything wrong. Iwo waya uchitotuka pano chiti mahure. You don't even know me. Atitozivi. Handinoona mningina. Zvakangoipa so. Kumira neva indakatono explain awani kuti vanzwisise mafambiro atenga ikatopera. Saka hondo yese ndei. Hondo yese ndechi. What's this all about? Zvinodrena. Kupopota kune eleba. Kuivenga munhu usingazivi kunodya iwe. Muridzi wako. Kunodya iwe kachitakura kuvenga munhu ndoga nichidza vanhu vangu pana kuti ruvengo runodya iwe akarutakura. Hanzamsati mambo andindi ku TikTok zveini andizivi zveini. Handizivi zveini. Handizivi. Kwanzi madingo iwe ini ndodaidzwa nani? Inini ndoenda kwandodaidzwa iwe gondaidzwa to yapano ini ndigodoti kweya ndichienda kwandodaidzwa iweka. Have respect on Misha. Ndiri munhu mukuru zoti andingodaidzwe kungoenda kwese. Munototuka kusvika gore rapera muri kwa mundioniko. Ndinoenda kwane ndichida kuenda panguva ndoda kuenda. Ndine page rangu andisamona noda vanouya pano. Andiende kuma page kungoenda. Ndakauya that day that was enough because nchandoza ndakabva zvakanaka pasina kutukanwa. Saka ndoenda kundisamonwa kunani. Kuna Jesu ranga chindida. Kana zvezvo kwa Mwari ndinouya. Kana kuna Jesu kanga vachindida kuti vazondipa salvation, kuti vazondivhurira zvinhu zvangu zvifambe, I will come. Kwete zvinyaya dzisina nebasa rese dzemakuwa. Don't do that.
hanzi gift yakazochinja hake auya pano. That's why asina tsamba. No, tsamba iri risendana. Tsamba iri risenda neni ndakatovhunduka tsamba ndeya 2016-17 ndakatovhunduka. That's why takatanga kuti ngatitenge kuita zvemaquotations pekutanga cheko because tsamba ya ndeya 2017. So hazvina kumeka sense kwandiri 2017. Anmona 2017. Saka it was not making sense. So 2017, 18, 19, 20, 21, 2023, it's almost like 9 years and 29 years achingotsvaga rubatsiro iroro. And pane imwe reality guys ekutika panyaya iyi yemaoko ka ndizoti ndoti kudini. Regai tigozomudedza mangwana. Regai tigodedza gift mangwana. Ndichadedza gift mangwana ndigodedza timu rangu chitongoti vanhu vakuru, pane vakadzi vakuru chaichaiwo panapa vari kubatsira kuseruko. Mugonzwawo ndichati vaiteura kuti maaudios because zvokukwira pamalife angasvikoni. And pane a lot of varikuita research nenyaya dzake. There's a lot of things, factors and things to be considered. Zvokuti iye wacho anofanira kutoenda kutherapy tatanga anyatsoziva what zvichaitika nezvinoitika nechi. Anmona. So it's something chanenge kuti angaona nguva tozongomudedza pano antika tichitaura naye pano chidai zvino zvatanga nekuya pasiriyo. Anmona. Zvatanga nekuyawo nenzira isiriyo. Handichamudedza mangwana nyasha just I'll call him tomorrow so that he knows also zvinenge zvichiitika mukufamba matikutsvaga umu. Sisimeli Diaries, it's a brand. My sister vatikwanzi anzani she watch it's a brand. Arisi brand kuti unongodedza kuti anzoya kuno ndotoyawo kana ndichida soti ndinomunhu anointeracta nevanhu. Itori brand rakazvimiririra asingoti brand rinezodzo rinorwiswa. Ende kukatasa track history yedu chake kwatakabva chake kutanga unonyazotoona kuti arisi page rekutamba naro tika page kadiki but kane mutsindo kanotori katori right kakadaro zvakaitigwa vanhu mukati muupenyu hwavo pano papage ka zvakakurisa zvihombe zvinoitigwa vanhu pano papage ufunge antiona. So guys ndakuenda hangu chakanakira pana team package. Ayo kesha timpe. And we work with proper people in the yes. Ndosanga there's a lot mchazonzwa mangwana. There's a lot. Zvasingatozivi iye gift zvachafunga kuti azoziva mangwana. There's a lot. It's not an easy walk in the park. So ndozvototukana kuti kudai zvika mahumbwe zvokutosora vanhu vachituka vachidini mahumbwe. There's a lot kune zvakatowanda. Andimona. Nokuti kune team rikuita research kumasure uko. Ndichavadedza 1 mangwana muchinzwa. Anmona. Muchanzwa mangwana achitaura. There's a lot. It's not just easy. Even maoko kanzi awe atengwa nasi. It's not just easy kuti anongoenda mangwana unonzi maoko chipfeka. It's not like that. Muchanzwa mangwana. Vanoziva zvemaoko aya muite Google nasi. Mangwana tizotaura nyaya ishi. Iya aripo tomudedza mangwana. Tonyatso kumugadzika pakona apa. Tonyatso kutaura naye muchinzwa. But anyway, isu tichamubatsira timsiye. Tinongokutsiura. Asi let me say this pamberi pemadiaries vakateerera. And that's a gift if you keep on going kuma platform muchinokwira muchinotaura zvinhu zvakasiyana ma platform ini ndinobva ndangoisawo mapfumo pasi. Ndinobva ndangokandawo mapfumo pasi. Antimaona ndinobva ndangokandawo mapfumo pasi. Ngatite zvinhu zvine runyararo zvine peace. Vanhu chero vakataura vakatuka vakaita sei ukaramba uri zizi zvako uchita yauri kuita hazvina kwazvinoenda. Simple. Guys, ndina kika in. Ai mariwe titire nyasha nai mariwe. Dipoka nikirikiri inozi ki poa ki uye nayo. Alright. Titire nyasha nai mariwe titire nyasha tirege. Aiwa tinokanda mapfumo pasi ngangonyarara kuti zi. It involves a lot of asi kuzichazotaura ngati zi vataura akaenda kokuno
Remember kuti vana vari kuchema kuti takatamisa nguva yedu wochitawo chidini all of a sudden wakungoya uchingoti zvakati handichiona. Saka vanenge vane kodzero dzavo dzekupopotawo, but iwo karamba uchinda uchingonokwira uchingokwira, do you think kuti chiro kati sorry vanokunzwai vachida kuputuka? Havakunzwi. Yabo. Yes, I'm coming. Bring the keys first. I want to close the window. Aiwa muchamuudza mangwana hanzvadzi wedu Gift. Murege achauya mangwana. Achauya mangwana. I'm just happy kuti rimwe timu rambobva kuti TikTok richituka apa. Rakuseka mukomenti rakukomenda zvakanaka. Mabenge mchititukirira wana asikara. Asi mimika. Ibe guys murembo zati kutuka kune leba here ndimaya chihoro. Ndimaya pane murungu pano ndimaya. Murembo zati kutukirira kune leba here asikana. Kune leba kutukirira kwamunenge mchita kuya. It's draining and it's training. Zvako hanzi vaenda. Aiwa, vamwe vacho vasara varimo mukombenzi chena. Vamwe vacho vaenda, vamwe vasara. Vamwe vacho vaenda, vamwe vasara. Yes, Ellen, how are you? Kwanzi data rapera ku TikTok. Na boy. Zvakaoma. Vanoshandisa remari tigo vatengera rimwe. Vanoshandisa remari tigo vatengera rimwe. Zvacho. Guys, my dad is msangofamba mchituka vanhu, guys. Don't just go around bashing people, guys. It's not the time for now. Time yandu kutaura kuti time kuna mata, guys. Ngatina matei. Sana nekufamba murodi mchitukana nevanhu mchipinda nyadza musingazivi masititi mumadhairies mchidini imbodari kwaiwa zvimwe zvinhu, guys. Ndakambokuudzai ndikati tikuita live what time tomorrow and yes zati time nguva but tomorrow. Ndakambokuudzai kuti ramangwana rizikamu. Stop hotspotting. Mopinda mumastreet. Sharon, I understand, but pano pamwe pokuti menyoza noti hazvinaka namusoro, it's useless. Senge nyaya iyoyi makaionera pano. Saka zvinenge zvakutaurwa kunzoku mozviziva chokwadi mukuchiziva makachinzwa pano. Saka zvinenge zvakutaurwa kumastreet uko hazvina basa. Let them be. Musaini chero zvisiri zvokuti sisimeli chete dzimwe dzisiri dzedu cheko nyaya dzimwe dzamene mchizonotenga sena inazvo. Just be you. Kana wada unona drama, just go chidrama mazano unongoona nditobva todarikwa. Ndikutodarikwa zvokutodaro chaiko. Todarikwa chaiko. Ndiningirikiri. Esachi was ndi August unoyi, guys. Ndi August. Antika ndi August kunoitwa zvakawanda wanda. Vamwe vanosumudza mhepo, vamwe vanofuridza maplastic, vamwe vanofuridza mahari, vamwe vachidini. Mwedzi wa August vamwe muri kuona maexits kuti kuZimbabwe vanokufana maexits every day kuZimbabwe. Ngodai sokwanzwa kudubuka, guys. Isati chadi. Antika let us be us and we choose peace over. Ndakati zvonyadzo ku meno ngatimbosena inazvo, guys. Ngatimbona matai man. Ngatimbona matai. Like God is saying we must dwell in prayers. I don't know why, but ngatimbona matai. Timbosana nezvimwe zvisina nebasa rese, ngatimbona matai. Kutukwa akurai, guys. Takati kwavodara chinyuwani chamukavhunduka nacho ndikatukwa chamusingazivi. Chii chamusingazivi chinyuwani chekuti mungazonzi kwatukwa chituko chakati chatisingazivi. Hapana. Zvituko zvese munozviziva takazviudza kudhara chingazokuvhundutsai nhasi chi. Ingatogara chitukwa hazviiti kuti tege kutukwa. Tatadza tisina kutadza zvese tinongotukwa. Saka sena ine kuti muno anzi mhepo dzakasimuka. Mheno kwadzakasimukira anti Gladys, mheno kwadzakasimukira sisi pana titi zvemhepo. Teta zvaJesu mbenya anorarama. Tongozati zviwira vanhu zvinowira munhu. August, September, July zviwira vanhu. Nongowira. But kune vamwe kuti vasinganyadzogona kuzozvimirira vanoti mhepo dzacho dzinosumukawo zvimashoma. Saka stay in prayers. Stay in prayers, guys. David, your kids zikuya yakata dzisikuya. Anzi mbeto zvoradzwa. Unoona chinyasha kuti ndikubatsireka ukaona pari kutukwa kunosarwadziwe ingopfuura wangu ningi wangu just pass.
ngotobvapo ngotongosina kuzviona ndozvingori best. Inini manje nenditori muhappy mood kwa nendiriko ndisingatombozivi kuti what is going on must ndototukwa ndosati ndogona kutukwa zvikatopera singatombozivi ndatukwa ndikatovhumburudzwa zvikatopfura ndisingatombozive. Yes, thank you Tula. Mentally it's draining guys. Unopesa vane mental health challenges kungofamba uchingotuka, leave it, just drop it man. Siyana ina zvezvi kunopedza masports. Thank you. Kunopedza masports siyana ina zvezvi zvingatinetsi. Guys, pana papanenge pasina kids kwenongosiyawo zvakadai kuda chazoda kuko vachivhara vega. Guys, Murara Boa, I love you so much. Mwari vakuite zvakanaka guys. Mwari vakukavhei neropa ravo pamuchanovata, mhepo dzinosimuka, mhepo dzenzvimbo, mweya yetsvina, mweya yevavengi, mweya yekunomwa munoberekwa ingada kusimuka usiku makarara ichikuatakai. Tinoirayira nekuirambidza nezita raJesu. Mweya yemaspiritual husbands, mweya yemaspiritual wives ingada kubata mukati moupenyu hwenyu, kana kuine vakagara dare vekumusha kwenyu, kana kuine vavengi vakagara pazvikona vari kutaura nezvemazita enyu, kana kuine vari kusuvira rufu pamusoro penyu, kana kuine vari kuplota any danger pamusoro penyu. Baba ndinongoti Mwari vakurwirei, Mwari vakurwirei. Iyi hondo haisi yenyu, musabate anything, hondo haisi yenyu. Protection yenyu yaMwari pamusoro penyu. Mwari vakuitirei zvakanaka pese pamuchafamba. Vazarure madhoo akavharwa newakaipa. Pane mamwe madhoo akavharwa newakaipa asina kuvharwa naMwari, ari kurwiswa naSatani, amuri kuzama kuunlocka, but the devil is standing behind that door kuti paunorivhura risavhurike. Ndinongoti Mwari dei vazarura masuo iwayo, zvinhu zvako zviendeke. Paunorara nhasi urare hope dzeumambo, hope dzenyasha, kurara hope dzeumambo chaiko chaiko, kuti usatomboone kunze kunei. Mwari vatibatsire patakadonha timutswe, takadonha tiri vadonhi, tiri muzambiringa tinowa tichimuka. Mwari vatibatsire timuke. So I just cover everyone neropa rinodhura, ropa risina price, the blood that you cannot ever put a price, the blood that is above all bloods, ropa rekuti hariperi simba chero zvoita sei. Ndinoti ngapave neropa iri pamadhoo edzimba dzei. Panoda kuya chakaipa, wakaipa chida kubata, awaine paine that mark of the blood, mark of the blood, atadze kupinda. Mwari vakuitire zvakanaka vadikani. God bless you and tosangana zvakare mangwana. Take care, I love you guys.